Ndoti mundiverengerewo pana 2 Kings chapter number 6 verse 11 to 17. Vari kupinda maservice 2 mazwana muri kuzvaona mazwana handisi kudzokorera ri mufirst service. Kuti muite double share nai. Ndiverengereiwo 2 Kings chapter 6 verse 11 to 17. Anoverenga shoko raMwari zvakanaka, inzwai munzwe. Naizvozvo mwoyo wamambo weSiria ukaidzaniswa kwazvo pamusoro pechinhu ichi. Akadana varanda vake akati kwavari, hamungandiratidzi here kuti ndianiko pakati patiri unonzwana namambo waIsraeri? Mumwe wavaranda wake akati, kwete, ishe wangu mambo, asi Erisha muprofita uri pakati paIsraeri ndiye unoudza mambo waIsraeri mashoko amunotaura muimba yenyu yomukati. Akati, endai mundotarira kwaari, nditume vanhu kuzomutora. Akaudzwa zvinzi uri paDhotani. Naizvozvo akatumirako mabhiza nengoro nehondo huru, vakafamba usiku vakakomba guta. Zvino muranda womunhu waMwari wakati amuka mangwanani, akabuda ndokuona hondo namabhiza nengoro zvakakomba guta. Muranda wake akati kwaari, haiwa tenzi wangu, tichadiniko? Iye akapindura akati, usatya hako, nokuti vari kwatiri vanopfuura vari kwavari pakuwanda. Zvino Erisha akanyengetera akati, Jehovha, svinudzai henyu meso ake aone. Ipapo Jehovha akasvinudza meso ejaya. Meso ejaya akaona gomo rizere nemabhiza nengoro dzemoto zvakanga zvakakomba Erisha. Zvino vakati vachiburukira kwaari, Erisha akanyengetera kuna Jehovha akati, dorovai vanhu ava noupofu. Jehovha akavarova noupofu sezvakanga zvarehwa naErisha. Verse 19. Erisha akati kwavari, haizi iyo nzira, uye guta iri harizi iro. Nditeverei ini ndikuisei kumunhu wamunotsvaka. Akaenda navo Samaria. Vakati vasvika Samaria, Erisha akati, Jehovha, svinudzai meso evanhu ava vaone. Jehovha akasvinudza meso avo, vakaona kuti vava mukati meSamaria. Zvino mambo waIsraeri wakati achiona, akati kuna Erisha, baba vangu ndovauraya here? Iye akapindura akati, usavauraya. Ko ungavauraya vawatapa nomunondo wako nouta wako here? Gadzika chingwa nemvura pamberi pavo, vadye, vanwe, vaende kuna tenzi wavo. Iye akagadzira zvekudya zvizhinji. Zvino vakati vadya nokunwa, akavaendesa akadzokera kuna tenzi wavo. Zvino hondo dzavaSiria hadzina kuzopindazve munyika yaIsraeri. Haleluya. Ndiverengereiwo yekupedzisira muchigara pasi. Regai ndikupei iri kuna Ephesians, mubva manogara enyu pasi, Mwari verugare vachikudzwa. Ndiverengereiwo Ephesians 6 verse 12. Verse 12. Nokuti hatirwi nenyama neropa, asi nevabati, nevane simba, nemadzishe enyika erima rino, nemweya yakaipa yedenga. Haleluya. Mwari varopafadze kuverengwa kweevhangeri pamwe chete nemuverengi nemhuri yake. Vamakanda vanobhenefitawo ipapo nai muzita raJesu. Haleluya. Kuna namai vanounza nyasha kumba nai, Mwari verugare vachikudzwa. Nyaya ndautaura nezvayo inyaya yemaspiritual battles. Mwari upenyu hwatinorarama hune patatu. Tine the physical being, toita the spiritual being, tozoita the soul.
Saka munhu akacreatwa into three. There is this shell we see. Chimuiri chatinoona ichi. Koita mweya washe waakafemera matiri. Kozoita inonzi soul kana kuti conscience, the ability to know what is good and bad that has been put in a human being. Saka munhu ane framework natu: the flesh, the spirit and the soul. Muka zhinji adzina kufemerwa mweya waMwari, asi dzimwe dzinogona kuziva zvakaipa nezvakanaka kana dzatrenwa. Asi munhu akafemerwa the spirit of the Lord, that connection inoconnecta munhu naMwari. That's why in the animal world hakuna madynasty. Zvinhu zvese zviri panyika zvakagadzirwa to serve a man. A man, not man as in male, but man as in humankind. Saka munhu apiwa simba rekuziva zvakanaka nezvakaipa. The spirit yakaiswa mamuri kana yakaiswa matiri naMwari inokontrola our day to day living. Hondo yausina kukunda spiritually ndo ino manifesta ku physical. Dzavakunda spiritually ndo dzino manifesta ku physical as victories. Whatever you have failed spiritually manifest in the physical as failures. Whatever you have mastered or conquered in the spirit manifest as success in your life. Rimwe gore Mwari kwakuda kuratidza kuti simba rekurwa nekuwina hondo harisi pa the ability yemunondo kana ma-strategies ehondo. Kuti kuronga kwemunhu nekupractiza kwemunhu handiko kunokundisa hondo. Unozonzwa shoko raMwari richiti the Lord gave them into their hand, meaning to say wars are won spiritually before they are fought physically. Elisha muranda waMwari kwakugara panyika yaIsraeri. Agara panyika yaIsraeri nemuranda wake Gehazi. Anoti vaSiria kwakuda kurwa nevaIsraeri. Pamwaka iwoyo vaSiria vaive ne the powerful army and the powerful horses and the powerful technology to overcome the Israelites. But vainetseka nenyaya yekuti zvavari kurongera Israel vasati vapedza Israel anenge akuziva how to respond. Mambo vevaSiria kwakutsvaga musori panyika yekwake vari kuudza mambo veIsraeri zviri kuitika. Kune mumwe vevaranda kwakuvaudza kuti remember vaSiria vanga vaine ukama nevaIsraeri pakuti umwe wevakuru vavo ainzi Namani akaita maperembudzi vatapa vamwe vana vevaIsraeri vachigara kuvaSiria sevaranda. Kwakuti kana maperembudzi muinavo mukuru wangu, kune rimwe simba rinogadzira ganda asi rinowanikwa kwedu kwaIsraeri kune muranda anonzi Elisha. Kureva kuti zviri medical zvakare ma-irritations can feel the spirit of the Lord, which means chirwere chine simba rekurayirwa nezwi raMwari. Namani kwakunogadzirwa naElisha, but mambo vevaSiria akanga asati amaster kuti kwaIsraeri kuna Mwari anoita zvinhu. Hondo dzatinorwa, it's just a mere fulfillment of the spiritual battles. Kwakutuma masoja kunotora Elisha. Apa vari kuenda nemunondo, voenda nemabhiza, voenda nepfuti kunotsvaga murume asina kana banga. Elisha hana banga, Elisha hana munondo, Elisha hana hondo yaainayo. Mambo vevaIsraeri kwakurega kuchengeta muranda waMwari paDhothani kusvika akombwa nevaSiria.
asi hondo dzevaIsraeri dziripo dzarega kuchengetedza muprofita kusvika muprofita akombwa nehondo dzevanhu. Ndopaunozonzwa isusu kana takwima mapostori kuti handina bakatwa, handina utane museve, ndofamba naJesu. Elisha haana bakatwa, Elisha haana munondo. Gehazi achimuka makuseni anoona imba kana kuti pavaigara pakakombwa nevanhu, odzoka unoti mambo wangu tapera, tauya kuzoparadzwa. But Elisha mumweya akanga avaona varume ava vachiuya. Kwakuti Gehazi nyarara vari kurutivi rwedu vakawanda kudarika vari kurutivi rwavo. Mwari wangu dosvinudzai meso ejaha rione vari kurutivi rwedu. Kureva kuti munhu wese ana Mwari akanga achifamba ari one, haasiri one, ane ruzhowa rwedenga rwakamutenderedza. Munhu wese ane mweya waMwari ane maangels and the armies that are protecting you. Ndosaka vakaberekwa varoi variko, vakatoberekwa varoi variko, uye varoi variko chavatadzisa kukuuraya haisi nyaya yekuti havasi kuda kuroya. Aiwa, kuroya vanoda, but pavanofamba vachiuya manheru pane rumwe ruzhowa rwenyasha rwakakutenderedza. Nepamwe pacho takadya zvinouraya tikasafa. Wai? Hondo yacho yanga isati yakundwa mumweya. Wosvika varanda masoja, Elisha anobva ati Mwari varovei neupofu. Apedza kuvarova neupofu oti handei onovapa chikafu, mvura nechingwa, vadya vaguta. Ndopo unoona mambo weIsraeri akuti tana kuna Elisha, ndovauraya here. Zvikanzi naElisha, aiwa zvemambo, hamuna kuvapofomadza nemunondo kana kuvabata nemunondo, havaurayiwe nemunondo, tiri kuita zvemweya. Rega kukurumidza kurwa hondo panyama usati wadzigadzirisa mumweya. Pakaita hondo dzinosimuka, rega kukurumidza kurisponda panyama, ngatirisponde mumweya. Vanhu vakataura zvavanotaura usati vavapa mhinduro, iti ndazvinzwa. Wobopinda kuseri kwedhoo wotaura nemusharukwa uchigadzirisa hondo dzinogona kuchengeta munhu kudarika dziri physical. Wobvaona kuti aenda nawo vapiwa chingwa, anovadzosera kumambo waSiria. Mambo waSiria paakaona munana wakadai, shoko raMwari rati haana kuzodzokerazve kwaIsraeri. Why? Aona kuti hondo dzangu dziri physical hadzigoni kurwa nehondo dziri spiritual. Chinhu chese chinoitika physically, it's a manifestation of a warfare that is done spiritually. Haushaye basa muinterview, unoshaya basa mumweya. Haupererwi nemari mubhengi, inotanga yapera kumweya, inonooma kumweya. Can I tell you this? Money is very spiritual. I need to let you know. It's very spiritual. Why? It keeps the shell going. It keeps the house of the spirit going. But zvazvinoita kana Satani akutambudza vanhu, haatange navo pamweya, haatange navo panyama, anotanga avarova pamweya. Ndipo unozonoti Satani achisangana naMwari anoti, wamboonawo here muranda wangu Jobho? Zvikanzi ndamuona, asi ndingaita sei makamukomberedza neruzhowa? Kureva kuti kana ruzhowa rusati rwaparadzwa hakuna chakaipa chinoitika pamunhu. All the misfortunes that we have, they are evidence of spiritual failure. Ndiri mumwe wevanhu anogamuchira hope dzakawanda. Mfundisi ndaona chechi yaparara, mfundisi ndaona zvakati, mfundisi ndanzwa zvakati, mufundisi ndanzwa zvakati. Ndakatomboita board meeting neimwe board member rimwe gore, akandiudza kuti mundaraunda kudonhedza unofa nenzara. Live kwete makuwa, kuudzwa fair kuti ukatsaita yatinoda mudhara tokuuraya nenzara. Ndikamuudza ndikati ndine musana wakasimba kudarika masvinga ehuni 3. Handidonhedzwi nehondo dzevanhu,
uye hondo dzevanhu hadzidonhedzi vakamira. Can I tell you this? Hakuna musewe unosimudzwa nemuvengi unopfuura akazodzwa. Ngavarodze miseve pamusoro poupenyu hwako, ngavatsvage zvikwambo pamusoro poupenyu hwako, ngavanosunga mhiko pamusoro poupenyu hwako, but vakasangana neropa raJesu riri intact, zvikwambo zvinopfugama, mhiko dzinoparara, nemazwi evanhu anopera simba. Hakuna akazodzwa ane mweya waMwari anorongerwa hondo nevanhu. Can I repeat this? Miseve yevanhu haibayi vakazodzwa. Pavanofunga kuti vari kukubaya, vakutokuendesa paunofanira kuenda. Ena unobvunza Joseph, apedza kurota zvisote, madzikoma akati muroti auya nechikafu. Kwakufunga kuti vamuisa muslavery, tamutengesa. Hanzi tamutengesa, Reuben ndiye anoti ngatimutengesei kuvaIshmaelites. Achitengwa kumaIshmaelites, chakarotwa achife, chakabva kudenga achife, chakagadzirwa naMwari achife. Pfacha kwaPotifa taakutonga. Achipedza kutonga kwaPotifa, mai Potifa wakati jaha rakatsvukira ndariona. Vachifunga kuti apinda mujeri abata mukadzi wemukuru. Mujeri imomo nyasha dzirimo kusvika akutonga Ijipita. Kana uina Mwari wechokwadi, hakuna rinorongwa kana rinogadzirwa. Even rikaita serabudirira, riri kutokushitsa paunofanira kusvika. Unonzwa kuti mukadzi anonzi, unonzwa vanhu vachitaura nezvaNaomi nevaroora vake vana Ruth, pari kufa vana Maloni. Kuna anoona anoti dzave shirikadzi, but pamwe pacho kana uina Mwari, chakasikwa naMwari achife, chakabva kudenga achife, shoko raMwari harifi. Zvingatoparara zvimwe zvese. Can I rest assure you, you don't need people on your side. You don't need strong people on your side. You don't need intelligent people on your side. You don't need finances on your side. Bible wrote, kana ndawana Mwari, ndakwana nezvinhu zvese. What you need in your life, it's a true God. What you need in your life, it's a true relationship naMwari. Kunyangwe zvinhu zvikaita sezvaakunyura, aunyuri. Aunyuri, can I repeat this? Aunyuri, can I repeat this? Aunyuri munana Mwari wake. Elisha antotaura kuti kwaIsraeri hakusvikike zvekumhanya. Pane ruzhowa rwaMwari runounzwa pavanhu. Can I repeat this? Zvinhu zvamunoona nemeso, there are spiritual evidence of things that are happening mumhepo. Rufu chairwo haruuyi zviri physical. Varoi havagoni kuroya kana vasati vakunda simba riri mauri. That's why muchiona vana vaSkeva pavakaedza kudzinga madhimoni vakanzi Jesus we know, Paul we know. Who are you? Kureva kuti the spiritual world understands you and understands all the connections that are upon your life. Ndaitaura nemumwe mwana not long ago, akati baba ndiri kunzwa mweya werufu, mandiri muri kupera mweya. Ndikati inini ndakati hakuna unofa gore rino. Zvikanzi kumuri kwedu wapera. Ndikati iwewe uri kushanda nesimba rekumuri, ini ndiri kushanda nesimba riri mangu. Uka haufe, chinotadzisa rufu kana mimwe mweya izwi. Remember kuti the word, in the beginning there was the word. The word was with God. The word was God. The power of the tongue, it gives life or death. Every word that is spoken, it must be countered by a word. A case needs a word. A case is a word. And a case is reversed or outdone by another word. And where does the word get its power? The word gets its power in the sense that in the beginning there was the word. The word was with God, and the word was God. The Trinity, the Father, the Son, and the Holy Spirit are all summed in the word. That's why I'm talking about the word of man has power to life and has power to death. What man has cursed, men can uncurse, but depending who cursed you. Elisha anoperformadza vanhu ozovasvinudza kana akuda.
zvese zvichiitwa mumweya. Can you hear this? Anovapofomadza ozovasvinudza kana akuda. Mwari ngavakupe simba muupenyu hwako rekupofomadza zvinhu zvisina kukwana. Pane zvimwe zvinhu zvekuti zvikakukomberedza haudi kurwa nazvo, zvipofomadze. Ndinowanzonamatira vanhu vari muleba. Nezuro nainamatira munhu anga ari kuCape Town. Mwana wake musisi wake ndakavaparidzira kuOrange Farm. Doctor akanyora tsamba ekuti 5 months we want to terminate the pregnancy because the BP and the shape of the health of the mother can't sustain pregnancy. Ndibva ndamufonera ndikati ndanyora WhatsApp pafoni pako, chinyora bepa iroro papepa. Doctor anyora bepa akakupa iwe, chinyora zvandakuisira paWhatsApp kuti I want to keep my pregnancy as my right through Jesus Christ who lives in me. Chena unopa doctor. Akasvika kuna nesi akati tsamba yadoctor ndaiona ndisati ndapinda mutheater ndokumira mumupewo tsamba iyi. Zvikanzi ndinoya here anyora, ndikati taura kuti ndini. Zvikanzi sign consent form that if anything happens to you, it's outside the medical field but within your rights. Ndikati sign and say I consent. I'm monitoring the situation. Ndoda kuona kuti panokwana 9 months izwi rangu here kana radoctor nderipi richazadziswa. Kana takunamata Mwari tichirevesa, we must not be scared kupinda mumoto. Ngatipinde mumoto. Daniel, Meshach na Abednego havana kutiza moto. Vanoti Mwari wedu kutirwira kana kusatirwira takuenda mumoto. Kurarama kwayo kana kusararama kwayo takaona panonzi hatibvisi nhumbu. Ndo patiri kufamba napo, hatiurai. Dai Mwari vaida kuti nhumbu iyo isararame, dai vasina kuitendera kubata. Nechikonzero chekuti musharukwa akamboti ngaibatwe ndo chikonzero chatiri kuti futi ngaiberekwe. Noti oni kuberekwa, ngaiberekwe ive neupenyu, mai vave neupenyu. Pamwe pacho ukanamata zvisina matesti, chikoro chisina test achiratidze kukura kwemunhu. Tikati namate tinoda test. Ukaona uri mukristu anotya temptation, hausati wakunamata. Our spiritual life gets strengthened by testimonies. Testimonies comes when we have gone into a difficult situation. Ukasvika pfuura nepanorwadza ndopaunobva kuti tinaye Mwari wezvishamiso. Dai vasina kukombwa, dai Elisha asina kuexercise upofu hwevanhu. Can I repeat this? Masikati andiri kutaura nyaya yekuti kana maakurarama upenyu hwenyu, zivai that my spiritual battles are real. What you see in the physical, it's evidence of things that are happening in the spiritual. Pamwe pacho paunoti ndine minyama kana kuti vanhu havandidi, gadzirise nyaya dzako pamweya. Can I repeat this? Dzigadzirise mumhepo. Pane nyaya kana vanhu vakukutuka, havakutuke kuti pfutseke. No, vanongosunga mbudzi yavo, jongwe ravo, voenda pamharadzano, vokusungirira. Woti sekusungirira kwataita mbudzi, Janet ngaatenderera ariko kuSouth Africa, vapedza newe. Munhu anokutuka kuti hauna kukwana, haasi kutuka uyo. Vanotuka vanokutuka nemazwi. Ende pavanokutuka nemazwi vari ukoko, kunoku ndopese paunoti paunoda kubata. Unowana interview haudaidzwi, unoenda kubasa haudaidzwi, unoshanda haubhadharwi. Chaitika chii? Kune vakakutuka. Ende vakakutuka using a covenant. They are doing spiritual things with the spiritual meanings. Kana takurivhesa, hatirivhesi nekunotuka munhu asina kukupa basa kuinterview. Tinorivhesa nekuenda mumweya, tonotaura izwi mumweya, toti mhiko dzese dzakaitwa nevapenyu kana vakafa hadzichina simba. Ipapo taakugadzirisa nyaya dzedu. The spiritual battles are real. When you want, Israel had superiority over Syria, and Syria wanted to use the physical things to fight spiritual things, and they didn't win. Not because they fought
physically havana kutombopiwa mukana wacho wekukanda pfumo racho. Ndakaona vanhu vakawanda mamhepo haavharwi nescreen gate, neither zvidhoma hazvibatwi pabhimu. Munogona kuisa security kumba asi mamhepo haanzwe screen, mamhepo haanzwe key. Ndosaka muchiona kuti zvivanda zvinorova kunyangwe munhu ane the highest form of security, zvivanda zvinokiya. Hakuna security iri maximum isina spiritual protection. Yevanhu can be breached. Kana mava kuda protection, tsvagai Mwari. Kana mava kuda kukunda, tsvagai spiritual success, tsvagai spiritual battles that you win. You must win your spiritual battles. Pari kunzwika here kuti hondo dzemumweya Bhaibheri rinoti hatirwe nenyama neropa, tinorwa nemhepo dzemuchadenga, zvinorwa nevanhu. Unoziva kuti Satani akajaidzwa namai vake. Ukaona vamwe vanhu vanotambudzwa nemweya yetsvina so, unovanzwira tsitsi. Kuvanzwira tsitsi vachitenderedzwa panzvimbo wani so. Not long ago, mazuva ano kuita deliverance nekuda kweCovid, ndainamatira umwe munhu kumba kwataigara kuti tisatamuva. Kaofisi kangu kakari yanga iri hombe bati diki. Chinamatira munhu. Ndakanzwa dhimoni ravo kuti abate imba, uyu abate imba, uyu abate imba, haagare imba, atenge makii. Apa taendesawo mapepa edu ebhondi. Mfundisi namatai, mapepa aya haasi kufamba. Unoita mapepa ekuti unonzi bank is deciding 2 months, 60 days. Vamwe vachipiwa outcome in 1 day, vamwe vachipiwa outcome in 4 days. Iye 60 days mapepa akagara kubengi. Zvikati abate imba, anoda kuonererwa anoida yeimba. Takamupiwa uyu, abate chinhu. Kudzinga dhimoni so, tipedza kudzinga dhimoni, uchiona murume wacho aisa email, they have accepted, they have given us an offer. Kureva kuti dzimba chaidzo dzinogona kurambwa nadzo mumweya, motikari dzinogona kurambwa nadzo mumweya, mari inogona kurambwa nayo mumweya, utano hunogona kubatwa mumweya. Spiritual battles, they are real. Can I repeat this? Mweya inorwa nevanhu iri real. Munhu ane the body, the spirit and the soul. Body ikakanganiswa haina problem, but mweya wemunhu ukakanganiswa taparara. Kuparara chako. Can I tell you this? You must always be sensitive on spiritual battles. They are the ones that pulls you down. Ukaona zvinhu zvanyanyisa kuramba, kurumidza kudzokera kuona kuti kumweya kuchiri right here. Connection ichiriko here, source of power ichiriko here. Zviri kumeka sense? Spiritual battles, you must win your spiritual battles. You must fight your spiritual battles. Ukati nama unotaura kuti success, it's bewitched spiritually. Ndainamatira vanhu vakawanda vanototi usabati mari. Unoti ukasabata mari problem ese mchiti ukasabata mari unoza chichinoitika. Ukasabata mari panyika pano pakaoma kurarama. Nekuti kunoku hatina garden, kunoku hatina munda. Chese chaunoda imari. Saka Satani anogona kukubatira mari chaiyo. Mari chaiyo inogona kubatwa papa. Ndaitaura nemwe hama yakapinda mumunda manje iri ministry. Fundisi ndirangarirewo ndikati chiri kunetsa chii, zvikanzi chikafu chaicho. Unoti Satani anogona kusiya uchita zvimwe zvinhu zvese, but wokuti tamba chidembo muswe ndakabata kudai so. Can I tell you this? Zvinhu zvatinoona panyama, it's manifestation of things that are happening spiritually. Fight your battles, win your spiritual battles. Life in the physical becomes easy. If you don't win the spiritual side, the physical side, it's a disaster. Even vafundisi chaiwo hazvishandi kuvana vesangano. Kuvafundisi chaiwo ukashayirwa spiritual breakthrough, unogona kuparidza vhangeri, mapfupa rinorapisa vanhu, rinorapa vanhu vachienda kudenga, ugoparidzira room isina vanhu. Satani anongokubatira vanhu vacho so. Remember, hapana vatagezesa, hapana vatapa mari yekombi,
hapana watafonera makuseni kuti uyai, but mweya washe ndo vakufemerai ukati endai kuchechi. Muri kunzwa kureva kuti spiritually pane hondo dzakakundwa dziri kutiitira kuti vanhu vauye kuchechi. Otherwise wiwi yaSatani ndeyekuti vanhu vasauye kuchechi. Chimbondiitira amen choni. Ndikuona vamwe vanhu vaneta, ndatoita tuka ini ndichiri kuenda. Ende imwe mweya inotanga kupa hope, so paunongonzi spiritual battle unotanga kuuya, so patinoti jaiva utanga ipapa apa pakakusungira zvinhu ndo paunotanga kunzwa kamwe kahope nekamusoro nekanzara. Apa unodya makanda ewo, mweya wemakanda vakukudaidza chiuya udye chikafu chako hachifani kuchinja. Unozadza firiji nenzondora, zvimwe zvinhu zvine mweya kumashure. Ukanga uchidya nzondora dzehuku, huku dzacho dziri kudyiwa nani? Iwe womirira nzondora, umwe ndowe musana. Vanhu vakunditiza musunshine kana vakaisa nzondora dzavo matrei, kungodai zveshuwa ndikakuona ine nzondora ndoda kutokunamatira pane vanhu, kungobata trei iyo ndoti mweya uyu Mwari wangu ndibatsirei. Kana ingoriwo 1 kg it's fine. Kubva watenga 10 kg ihuku ngani dzauri kudzidza dzadyo, uwana panozadza 10 kg yenzondora dzehuku, pane patodyiwa huku dzinopfuura 100, iwe uchidya nzondora dzehuku. Vamwe vekudyira nyama vesa, saka zvinoti vanhu vatenga nyama yose vasira iwewe nzondora. Nzondora dzakanaka kudya uchidzida, kwete kudzidyiswa necondition. Munhu ari kuti mufundisi vanodada nekuti vakapadarika. Mwari vakandidzidzisa kushaya, Mwari vakandidzidzisa kuwana. I passed through all the stages of life that you want to say, but one thing that I have known, prayer works. If you want to break to the next level, pray. Prayer have taken me far. Prayer have made me who I am. I know, and I know very well, but there's a time when I lofre chingwa in 3 days. Cheka chingwa changu lofre chingwa ne black tea samba kwa kutanga kuya tea bag, taitenga tea bag, waitenga tea bag, oribikisa tea orinanika, oribikisa futi oridzosera pa window sill, oribikisa futi kusvika wakurisa mvura risina chinobuda. Saka usandiudze anything zvekuti mufundisi avazive nhamo. Nhamo ndoiziva, but nhamo inokundwa nemunamato, nhamo inodarikwa nemunamato. Nekunamata tinochinja zvinhu. Rimwe gore ndakambokumbira sutu, so ndichida kuenda kubhengi. Pane rimwe bhengi rainzi Kingdom Bank, kana mucharirangarira bhengi rakamborarama muZimbabwe. Ndadaidzwa kuinterview, ndiri kufamba, so ndakumbira sutu yangu. So musanditarise kunge musambokumbira masutu. Vazhinji makakumbira masutu ekumainterview. Taina maboys rataichinjana naro masutu, so ndapfeka sutu ndiri kufamba nechienvelope changu. Ndisati ndasvika kukombi vandanzi pfarara nemunhu aipfuura nemota yake kuchinayo, so kuzonoipukuta sutu yeye kupinda muinterview. So sona vamana vanhu vaishanda kubhengi vaidada vakomana. Kuona musikana aindiinterviewa, so akachena akapfeka kauniform kake keblue nechimwe chifuranera chinenge chakaiswa muhuro muno, achifinyama sonyatsanoti tsvina yandichaisa basa pana. Watota uritori munzira wazotsvaga chijira wakutsvaga apa sutu yacho inotorawo futi zvinhu. Madzidzi vatsutu dzine ukama, ukasvika pachinhu dzinogamuchira zviri padhuze newe. Munodziziva sutu dzakadaro dzemunogara muine chilindi remover. Svika paona kuti musikana adzungudza kuti uyu ane tsvina angashandi mubhengi, but all things work for good. Ndakashanda mubhengi pamwe ndisina kuuya kuJoni. Pambake unongoti Jehovha une marongero ake, so munhu ana Mwari haavharirwi, munhu ana mudhara ane mamwe mararamiro ake. So can I repeat this? Hondo dzedu dziri mumweya. Why my spiritual battles? Don't be scared to denounce your situation muspiritual. Kune munhu anoenda zvivindi zvekuenda kuinterview asina kunamata. Can I repeat this? Hondo dziri mumweya. Kune vabereki vane vana, don't think kuti mwana ari kugona chikoro wofunga kuti zvinhu zvakanaka
hazvina. Even achigona kuchikoro muisire seed, even achigona muchikoro munamatire. Kune vanhu vakawanda vanogona kana vaigona kuchikoro vaitikunda kuchikoro asina kana sokisi rekupfeka. Kugona kuchikoro it's not evidence of success. Indatomboita number 39 out of 42. Kuzotari unogamba yongambotarisa madegree ari muportfolio yangu, so wofunga unamboita number 39 out of 42. Zvakaoma. Kune mhepo dzinovhuvhuta, so kune mhepo dzinovhuvhuta mweya, so mhepo yedenga ngaikurangarire ukunde hondo dzepanyama. Kune hondo dziri spiritual dzinofanira kukundwa. Zvinhu zvamunoona panyama it's evidence of things zviri kuitika mumhepo. Kundai mhepo dzenyu umu mhepo. Namatai Elisha anongoitisa vanhu mapofu, so vauya kuzorwa nayo vangoti gamuchirai upofu. Pane mama situation kuti akaswedera padhuze nevengwati. Ndichiri mufundisi mudiki ndaimbonamatira vanhu kuti Mwari buditsai munhu ibasa, dzingisei basa. Ndakazomachua. But zvaitoita nevanhu vakatodzingwa. David anozoti ndiani kumurume anonzi naDavid kuna Solomoni, uyu murume uyu anaundiitira zvakanaka akadarika rwizi. Bvisai musoro, hamuna kupaverenga. Anzani kumurume uyu, anzani Shimei. Anzi Shimei akangodarika rwizi Solomoni, dhila naye haana kurohwa, haana kudi. Shimei akangotuka David. David kwakurwadziwa nekutukwa. Sei imi muchitukwa nevanhu muchisekerera? Sei imi muchitukwa nevanhu? Imimi sei muchitendera varoyi kukutukai voramba vachirarama? Sei tisingarovesi varoyi nezvivanda zvavo? Inini munhu wese anoedza kundiroya kana kuroya mwana wangu ndine one police. Uchingoedza kundiroya ndodzosera kwauri. Sezvavareva kumba kwako, sezvavagadzira kumba kwako. Ndaitaura kumaruzevha uko ndasvika zvikanzi makadiko ujobeko tuvana twenyutu twakajaidzwa. Ndikati havana kujaidzwa, venyu ava ndo vakajaidzwa munya. Ina handiregereri munhu achitaura zvakaipa pavana vangu. Apa vanzi vakajaidzwa tataenda mubedroom kwakunovaitira chiserevhita. Oi mami endinayo serevhita kumusha, munotya kuroiwa? Ini kana ndakuenda ndoenda ndosaka ndakatenga fortuna ndotodhonza trailer serevhita yangu, gasi rangu. Satani akajaidzwa namai vake. Ndakakura ndichitakura 20 liters yebhaketi remvura pamusoro apa ka5. Ndodzokera kumusha ndonoitakura futi. Dai shawa yaitakurwa ndaitoenda nayo. Kuno munhu arunditarisa kuti zvinoitirwe. Pawaifamba netsoka uchidzika bhazi uchinaiwa, people did not complain. Now hakuya nemota, people want to complain. If you want to investigate the source of my success, why did you not investigate the source of my poverty? Pandaimbodya sadza nemuto waiwepi usingakomendi. Tarisa munhu ari padhuze newe. Unoza kamwe ka statement kanogara nchichaura kekutambisa muriwo. Mukaenda kumushaina neBryston munotambisa muriwo pavari kuti nyama muriwo imi waratidze kuti inodyika. Munomotivate vana vari kuchikoro kumaruzevha uko. Vakaona pakazara nyama anoti regai ndisitadhe ndiendewo kwakaenda vamwe. Be a source of inspiration. Ini vese vana vanouya ndichigocha nyama ndoti mfana bata bhuku rako remetsi, bata bhaibheri rako. Ukaverenga bhaibheri woverenga metsi, ukaverenga bhaibheri woverenga metsi, uchadya nyama iyi. But metsi dzisina bhaibheri hadziendesi kure. Iyi bhuku reupenyu iri rakakosha, ufani kurisiya. Iri kabhuku aka kakakosha, kane yese aka. Kana wakuda mari uya umu, kana wakuda utano uya umu, kana wakuda mfaro uya umu, aka kana aka kane nyaya yese aka. Bible is powerful. When you want to fight your spiritual battles, understand the word of God and denounce each and every spirit that fights your life. Mwari vatitire zvakanaka. Uda kuenda kure, read your Bible, pray, understand it, then we go. Urunguza another. Iswamwe Bible rakatitira zvakanaka. Deuteronomy 28 verse 18. Angosvika pane vanhu 5 Mwari muchandita musoro kwete muswe. No, praise him. Unoona praise him ka. Kwete Yesu usina kumbonzitungamirira one service. Hazvina kuipa kuti umbosirwa na leader kuti nhasi chimbochovha. Ende ukasirwa wotoratidza kuti akatransfer ndiri pano.
kana akabuda chechi handi malidha epano anowanzobuda. Ndakatizwa netuka, so I'm experienced. Kokunyepa here mamusipo here vachitiza. Uyu hatizi, uyu akatendeuka. Ako kunyepa here ndakatizwa. Unongomuka abhururuka sehwiza, haaendi, haatauri. Wani akaoneka, wani akangonyunguduka semajarini. Majarini kana akudisapia haatauri kuti ndakwenda. Unozoona mafuta ozoti anenge apinda apo. Imwe nditire amen tiri papo. Nditire amen. Vangani venyu vanotenda kuti hondo dzedu dzinokundwa pamweya. Zvatinorarama tinokunda pamweya. Zvatinoda tinokunda pamweya. Munhu mweya kana akusimuka anosimudzwa mumweya. Muzita raJesu. Amen.